Maswera sei? Maswerawo. Isi tinotenda Mwari vatichengeta, vatipa simba, vakatipa upenyu nai. Amen. Nekufema nezvese. Saka ndivo vaita kuti tive pano. Amen. Amen. Nemiwo ndinotenda kuti ndiMwari vaita kuti muve pano nekuti hakuna munhu anozviraramira. Pauro anoti kana tichifa tinofira Kristu, kana tichirarama tinoraramira Kristu. Saka hakuna munhu anozvifira kana anozviraramira. Amen. Saka nekuda kwaMwari tiri pano kuti tipfuurire kumberi neshoko raMwari, handiti? Amen. Nokuti shoko iri rakarayirwa kuti riparidzwe nguva dzose, rikatonzi nguva dzakafanira kana dzisakafanira ramba uchiparidza. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka hazvina mhosva kuti kwatonhora kana kuti kwanaya kana kuti kwaita chirwere. Shoko raMwari rinoramba richiparidzwa. Amen. Amen. Mwari orugare akuitirei zvakanaka, akupei nzeve dzekunzwa. Nesuwo tinokumbirazve Mwari kuti vatiitirewo zvakanaka, vatipe mashoko ekutaura. Tirege kutaura mashoko anoita seedu kudai, kana kuti tirege kutaura zvatinofunga, asi titaure pfungwa yaMwari yaakafunga iye pamusoro pevanhu vake vaakasika. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka nekuda kwaizvozvo hatigoni kutaura mashoko aya tisina patinawana. Amen. Amen. Nekuti kubva pakutanga mashoko iwaya achitanga kuparidzwa akanga asingangoparidzwi sezvaifunga vanhu, asi pane pavaiatora kudai zvokuti ukatarisa mashoko ose akataurwa naShe Jesu, ukaverenga mubhuku yaMateo, Mark, Luke naJohn, ukaatarisa mashoko iwayo, hakuna shoko ravakataura Ishe Jesu rakanga risina kunyorwa. Amen. Amen. Ukacherechedza mashoko aShe Jesu, hakuna shoko ravakataura rakanga risina kunyorwa. Amen. Amen. Ukacherechedza zvose zvavakaita Ishe Jesu, hakuna chinhu chavakaita chakanga chisina kunyorwa. Haleluya. Amen. Saka vaita zvinhu zvanga zvakanyorwa muOld Testament, ndo zvinhu zvavaitaura. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndo saka uri kuona kuti rimwe zuva vanosvika paKapenaumu vopinda musinagoge, ndobva vati ndinokumbira bhuku, ndipewo bhuku. Amen. Amen. Ndobva vapuwa scroll yanga yakanyorwa. Scroll yavakapuwa yanga iri yamuprofita Isaya. Amen. Amen. Ndobva vavhura scroll yamuprofita Isaya, ndobva vataura mashoko akanga akanyorwa muscroll yamuprofita Isaya. Mashoko iwaya avakataura ndobva vanyorwa naLuke pachapter 4 verse number 18. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ekuti mweya waShe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo evhangeri. Akanga achitora mashoko iwayo pana Isaya 61. Amen. Amen. Saka hakuna chinhu chakangoshamwa muromo naShe Jesu kudai kuti vataure changa isina kunyorwa. Amen. Amen. Ukabata bhuku yaMateo chapter number 13. Amen. Amen. Unonzwa vhesi ya 34 ichinzi zvinhu zvose Jesu akaudza vanhu vazhinji nemufananidzo. Haana kutaura chinhu kwavari asingafananidzi,
kuti zviitike zvakarehwa nomuprofita achiti, ndichashamisa muromo wangu nditaure nemufananidzo, ndichaparidza mashoko akavanzika ekare. Amen. Amen. Muprofita akanga ataura izvozvo ndiani? NdiDhavhidhi. Anga ataura nyaya yekuna mapisarema. Amen. Amen. Psalm chapter 78 verse number 2. Ndo pane mashoko ari pana Matthew chapter 13 verse number 34. Nemashoko ari pana John chapter 16 verse number 25. Mashoko ari kubva kuna mapisarema. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka Ishe Jesu pavakaparidza vhangeri, havana kuparidza vhangeri yanga isina kunyorwa. Vaitora mashoko anga akanyorwa ndo avaitaura, ndo avaiita. Amen. Amen. Ukatotarisa kuroverwa kwaJesu Kristu pamuchinjikwa, paita kutozaza rugwaro rwanga rwakadi, rwanga rwakanyorwa. Hallelujah. Amen. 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 Saka nevapostora vashe Jesu pakuparidza kwavo evhangeri, havana mashoko avakataura akanga asina kunyorwa. Havana. Amen. Amen. Saka vapostora manje vanga vakutora mashoko anga akanyorwa muOld Testament uko nemashoko akanga ataurwa naShe Jesu ndo vanga vakuparidza, ndo inonzi vhangeriyo. Amen. Amen. Saka paakataurwa kuOld Testament yanga iri mystery, anga akavigwa, anga akavanzwa, anga asinganzwisike. Paakataurwa muna Matthew, Mark naLuke naJohn yanga iri mystery, anga akavanzwa, anga asinganzwisike. Saka anozotanga kuratidzwa pachena mubhuku yemabasa chapter 1 yakuenda kumberi. Vapostori vakuzarura zvanga zvakavanzika. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka hakuna mupostori waJesu akaparidza vhangeri achingotaura zvaaifunga zvanga asina kunyorwa. Hakuna. Vaiparidza shoko rakanga rakanyorwa vachidudzira zvinhu zvanga zvakavanzika. Hallelujah. Amen. Saka nataakuda kuziva kuti mashoko aJesu anoti kudii. Tinotarisa ivhangeri yakataurwa nevapostori, ndo vanotizivisa kuti mashoko aJesu anoti kudii. Yes. Mashoko evaprofita anoti kudii. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka hatigoni kuparidza shoko iri kana tisina patinoritora pakanyorwa. Saka ukaverenga mabasa chapter 17, shoko rama rinoti vaJudha veBheria vanga vakachenjera kupfuura vaJudha veTesaronika. Chii chakaita kuti vanzi vakachenjera kudarika ava? Ndechekuti Pauro aita achiparidza vhangeri uya, ivo vanenge vakateerera vachimaka mascriptures aaitaura. Wozoti kana apedza wotora magwaro wotanga kutarisa kuona zvinhu zvangaitaura ndizve. Yes. Amen. Amen. Vaishandisa magwaro acho anga ari Old Testament, ndo aitaurwa naPauro aipadza kuNew Testament. Saka vaienda kumagwaro iwayo ona zvautaura ndizve. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nekuti pakatanga vhangeri pana chapter 2 yamabasa paya, act yanga isati yanyorwa, yakatozonyorwa vhangeri rakuparidzwa kudai. Saka zvaiparidzwa ndo zvainyorwa naLuka. Saka nwadi dzese dzana Romans, Corinthians, Galatians dzakasikwe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Dzakazotonyorwa vhangeri yatodii, yatoparidzwa, vanhu vatotenda. Saka vanga vatenda vanhu ndo vakunyorwa nwadi dziyani. Mwadi ukereke iri paRoma, mwadi ukereke iri paKorinde, mwadi ukereke iri paEfeso, mwadi ukereke iri paTesaronika, mwadi ukereke iri paGalatia. Vanga vaparidzirwa manje, asi zvakaparidzwa muna Acts. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka yakupiwa dzakunzi nwadi idzi ndo yakunzi doctrine yani yaKristu, ndo dzidziso. Hallelujah. Amen. Saka dzidziso nevhangeri zvakasiyana, handiti? Munoziva here? Dzidziso nevhangeri zvakadii? Zvakasiyana. Amen. Amen. Tikuti kuparidza nekudzidzisa zvinhu two zvakasiyana. Hallelujah. Amen. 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 Saka shoko raMwari rakati handitendere kuti mukadzi adzidzise, harina kuti handitendere kuti mukadzi aparidzwe. Saka vanhu vanongonetsa hava vari munyika uma havanzwisise zvavanotaura. Vanotipomera mhosva yekuti munorambidza vakadzi kuparidza,
Unoti vakadzi havatende kuparidza, isa hatiti vakadzi havatende kuparidza, uye hatizi zvinodaro. Shoko raMwari ndiro rinoti vakadzi havatenderwe kudzidzisa muchechi, harina kuti havatende kuparidza ba. Amen. Amen. Saka kudzidzisa nekuparidza zvakadii? Yes. Zvakasiyana. Kuparidza kunoitwa kuvanhu vasina kutenda. Amen. Amen. Vachiudzwa kuti Jesu Kristu akauya panyika kuzoponesa imi pazvivi zvenyu. Saka tendeukai mutoende kwaari. Amen. Amen. Kana vanhu vanzwa shoko rino votendeuka votenda kuna Jesu vobhabhatidzwa voungana yachechi vakutanga kudzidziswa manje. Havaparidzirwa vanhu vakabhabhatidzwa. Muchechi hamuparidzwe, munodzidziswa. Yes. Amen. Amen. Ndosaka tizwa shoko raMwari Mabasa chapter 4. Mabasa chapter 2 ane. Zvinonzi vaitsungirira mutemberi zuva rimwe nerimwe pakudzidzisa kwevapostori. Kwete kuparidza ba. Amen. Vanhu vakatendeuka havaparidzirwe, vanodzidziswa. Unoparidzira vanhu vasati vanzwa shoko raMwari kuti vatendeuke. Saka kudzidzisa ndiko kwakanzi mukadzi haatenderwi. Kunyange hedu tisina scripture yakanyorwa yokuti mukadzi anoparidza, hatina, asi hatimudzivise nekuti hatina pazvakanyorwa. Yes. Amen. Amen. Saka ukanzwa Jesu achitaura mumadimikira kudai pana Matthew chapter 28 verse number 19. Ndoda shona ipapapo zvakanyatsotaurwa zvakanaka. Pane mashoko akashandiswa naJesu anoda kutodudzirwa kuti munzwe kuti Jesu aiti. Amen. Amen. Matthew chapter 28 verse number 19. Number 19. Yeah. Endai naizvozvo. Izvozvo zvega kungotaura kuti endai naizvozvo. Zvinoreva kuti hapana chataurwa ivo. Hapana. Alright. Kana chiripo regai ndimbodaro kwamuri. Shamwari, enda naizvozvo pashopa. Simukwaende naizvozvo pashopa. Hey. Unozva kuti hapana chataurwa. Unofanira kuenda nei naizvozvo zi. Nekuti unofanira kutozvibata kwaenda nazvo. Saka ndatienda naizvozvo apo pashopo pakanzi apo hamena chi. Ipapa enda nazvo. Andonzwa mashoko aJesu mani. Ana kuchipa. Hajairike. Ndinonzwa vafundisi vachiti Jesu akati ndo zvaakataura but airevei. Nekuti imimi vafundisi hamufaniri kuudza vanhu zvakataurwa naJesu, munofanira kuudza vanhu zvairehwa naJesu. Nokuti vanhu havaite zvakataurwa naJesu, vanoita zvaaireva. Yes. Ndokuti vaponeswe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka panapa anzi endai naizvozvo zvii. Saka vanhu vanoenda neya. Imwe nguva so Jesu anotaura nevadzidzi vavo anoti meso enyu akaropafadzwa nokuti anoona, nenzeve dzenyu dzakaropafadzwa nekuti dzinonzwa. Ukatonzwa adaro chirega kufunga nzeve chidzangu dzakaropafadzwa. Hareve izvozvo Jesu. Amen. Anoita pamberi kuti nokuti zviro kwazvo ndinoti kwamuri, varume vakanga vakarurama navaprofita vaida kuona zvinhu zvamuri kuona izvi asi havana kuzviona, uye vaida kunzwa zvinhu zvamuri kunzwa izvi asi havana kuzvidii, havana kuzvinzwa. Obva ati saka kuprofita kwaIsaya kwakaitika kwavari. Isaya akati chii? Akati nekunzwa vanhu havachanzwa asi vasinganatsi kunzwisisa, nekuona vachaona asi vasinganatsi kuonesesa, nekuti mwoyo yavo yamikukutu. Saka kana munhu aine mwoyo mukukutu haoni uye haanzwi. Saka ukanzwa Jesu ati kunzwa harenze. Amen. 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 Haleluya. Amen. Saka zvii zvaionekwa nevadzidzi zvainzi meso enyu akaropafadzwa nekuti ari kuona zvinhu izvi. All right. First John chapter 1
First John chapter 1 izvo John akududzira zvainzenda ina izvozvo zvainga zvakaonekwa nemi asi vaprofita havana kuzviona. Amen. Ivana John vaudza mashoko here meso enyu akaropafadzwa nekuti anoona. Izva John akutaura. First John chapter 1. Akududzira mashoko aJesu ada kutodudzirwa. Verse 1. Yes. Izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. Akabata John chapter 1 verse 1. Ndio yaari pana First John chapter 1 verse 1. Izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. John chapter 1 inoti pakutanga shoko rakanga riripo. Inzwa zve. Toda kutsvaga zvinhu. Toda kutsvaga zvakanzenda ina izvozvo. Yes. Amen. Amen. Izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. Zvatakanzwa. Nzeve dzenyu dzakaropafadzwa nekuti dzinonzwa. Saka John akuti takazvinzwa. Zvatakaona nameso edu. Ndokubva John ati takazviona nekuti Jesu angati meso enyu akaropafadzwa nekuti anoona. Zvatakatarira. Ndobva saka kuona nekutarira zvakasiyana. Alright. Imibhuku yaina kuchipa iyi. Kuona nekutarisa zvakasiyana. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Zvakafanana nekubvira nekutsva zvakasiyana. Yes. Iwe kubvira nekutsva zvakasiyana. Amen. Amen. Nokuti shoko rekuti Mozisi achiona chishamiso kuti gwenzi riri kubvira asi harisi kutsva. Akati reganisa ndione. Saka kubvira nekutsva zvakasiyana. Kubvira nekutsva zvakasiyana. Burning and being burnt zvakasiyana. Hallelujah. Amen. Hey, zvatakatarira nemeso edu. Nezvatakabata namaoko edu. Saka Jesu anoti Mozisi sezvakasimudza nyoka murenje, saizvozvo mwanakomana womunhu anofanira kusimudzwawo kuti ani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu. Saka Mozisi zvaakasimudza nyoka murenje akanzi china Mwari? Akanzi gadzira nyoka yendarira uiturire pamuti. Uudze vaIsraeri kuti anenge arumwa nenyoka inopenga akauya akatarira achaponeswa. Akatarira. Amen. Amen. Jesu akuti anotenda. Hey. Hallelujah. Amen. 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 Ndio mashoko acha. Pamono munhu wataura pana John chapter 6 achiti kuda kwaMwari. Yes. Ndiko kuti ani nani anotarira mwanakomana womunhu nekutenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Saka adudzira kunonzi kutarira kuti kutende. Saka nyoka yaitarirwa, Jesu anotendwa. Kutenda kuna Jesu ndokutarira kuna Jesu Nemoyo. Saka Pauro anoti munhu anotenda nemwoyo kuna kuti anotarira nemwoyo. Pamwe anotonyora Pauro pa chapter 6 verse 17 achiti makazoteerera nemwoyo rudzi rwedziso makaswa kwairi kuna kuti kuteerera kutenda. Saka zvikanzi vanhu havateerera kuna kuti havatendi. Disobedience. It's not listening. Hey. Alright. Izvo zvakanga zviripo kubva pakutanga. Zvatakanzwa. Zvatakanzwa. Zvatakaona nameso edu. Takazviona nemeso edu. Zvatakatarira. Ndobva tazvitarira. Nezvatakabata namaoko edu. Nezvatakabata nemaoko edu. Zveshoko reupenyu. Ukanzwa ati zvatakatarira ukazoenda kuna John 1 John chapter 4 unonzwa kuti isu takaziva tikatenda rudo Mwari rwaanarwo kwatiri. Obva ati Mwari rudo, anogara murudo anogara muna Mwari naMwari anogara mumari. Amen. Haleluya. Ndokwaari kuti zvatakatarira nemeso edu ndezvei? Zveshoko reupenyu. Alright, saka shoko reupenyu ndiro ravainzi pana Mateo chapter 28 verse 19 endai naizvozvo. Saka waakuziva chekuenda nacho ishoko. Amen. Haleluya. Amen. Endai naizvozvo dzoka. Endai naizvozvo. Endai naizvozvo kuna kuti endai neshoko. Mudzidzise marudzi ose. Mudzidzise marudzi ose. Bata shoko rokuti dzidzisa ribate zvakanaka ipapa roda kududzirwa.
Amen. Amen. Mudzidzise marudzi ose. Muvabhabhatidze muzita raBaba Kana mavadzidzisa muvabhabhatidza muzita raBaba nereMwanakomana neromweya mutsvene. muvadzidzise kuchengeta atokorora manje. zvose Muvadzidzisa kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. saka pataurwa dzidziso nganapo. Kune dzidziso inotangwa vanhu vasati vabhabhatidzwa, kwozouya dzidziso inouya after vanhu vabhabhatidzwa. Haleluya. Amen. Saka dzidziso inotangwa vanhu vasati vabhabhatidzwa yakataurwa mushoko raMwari pana Mark chapter 16. Anotaura mashoko mamwe chete aya. Hey. Mashoko aJesu haaitema. Amen. Mark chapter 16 verse number 16. Number 16. Eh. Unotenda. Ha? Aiwa 15 kasaka zvakadaro. Chapter 16 verse 15. Verse number 15. Yeah. Akati kwavari. Akati kuvadzidzi vake. Rova ataura navo pana chapter 28. Paatendai naizvozvo. Amen. Amen. Akati kuvadzidzi vake. Endai munyika yose. Muparidzire Saka dzidziso yataurwa pana Matthew chapter 28 verse 19 yekutanga ivhangeri. Kana maparidza mavabhabhatiza kana vatenda mozovadzidzisa. Amen. Saka kuparidza is making people disciples of Christ. Yes. Kuparidza is making people members of the body of Christ. Kana vama members, then you give them the doctrine of Christ. You teach them. Saka hanzi muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai. Ari kuti vadzidzise doctrine yandakakupai. Amen. Saka kudzidzisa kuri pekutanga kuna Matthew 28. Yes. Ivhangeri kuparidza. Yes. Teaching kupa doctrine. Yes. Saka kupa doctrine ndokukanzi mukadzi haatenderwi. Yes. Rechirungu rinoti Matthew chapter 19. Matthew chapter 28 verse number 19. Yeah. Go. Then Hey. to all peoples everywhere and make them disciples. So to make them disciples, to preach. To make people disciples is to preach the gospel of Jesus Christ to them. Yes. Then they believe. If they believe, they get baptized. Yes. If they are baptized, they are now disciples of Jesus. Mark chapter 15 verse number 15. Yeah. He said to them, Go throughout the whole world and preach the gospel. Amen. Yes. What is the gospel? What are you going to preach? Yes. Amen. Hallelujah. Luke chapter 24, verse number 46. What is the gospel of Jesus Christ? Luke chapter 24 verse number 46. akati kwavari, Akati kuvadzidzi vake, ndizvo zvakanyorwa izvi zvandiri kutaura izvi ndo zvakanyorwa mumabharo, kuti Kristu uchatambudzika, makanyorwa kuti Kristu achatambudzika agomuka kuvakafa agomuka. Saka Isaiah aitaura kuti Kristu achatambudzika. Genesis yaitaura kuti Kristu achatambudzika. Exodus yaitaura kuti Kristu achatambudzika agomuka kuvakafa. Jeremiah ndo zvaitaura. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka pano pakuratidzwa kuti kwainzi kutambudzika kushaya mari here. Kunonzi kutambudzika kudi dzokorora. Number 46. Yeah. Akati kwavari, ndizvo zvakanyorwa, ndo zvakanyorwa izvi kuti Kristu uchatambudzika, kuti Kristu achatambudzika agomuka kuvakafa kana apedza kutambudzika ozomuka kuvakafa on the third day. kuti marudzi ose. Saka kutambudzika kudi kuri kunzi kutambudzika kudi kushaya mota here, kufa. Amen. Amen. Kana afa omuka nezuva retatu anomukirei, anotambudzikirei kuti marudzi ose, kuti marudzi ari kunzi marudzi ose maJews nemaGentiles, nekuti panyika pano pane marudzi 2 chete, maJews kumaGentiles manje ndo kwauzoti maChina
maAmericans maBritish ese maiwaya. Saka ukanzwa bhaibheri rati marudzi ose riri kutaura maJews nemaGentiles, ukanzwa rati ani nani anotenda, riri kuti muJudha nemuGentile anotenda, harisi kuti anoda kutenda ayo, nekuti kutenda hazvibve kuna anoda. Haleluya. Saka vafundisi vakaparisana vakati shoko rakati ani nani kuti anoda hake anenge ada, saka vachiti anoda kugamuchira Jesu ngasori gamuchirwe naanoda. Haleluya. Kuti marudzi ose aparidzirwe nezita rake. Vanoparidzirwa chi? Kutendeuka kukanganwirwa zvivi. Vanoparidzirwa kutendeuka nekukanganwirwa zvivi. Vachitangira paJerusarema. Vanoparidza nyaya vanotangira paJerusarema kuMiddle East. Saka nyaya iyi haitangiri kuRoma. Amen. Of gospel, repentance and forgiveness of sins. Yes. Beginning at Jerusalem. Amen. Hallelujah. Saka mukazwa prosperity haisi vakatangira paJerusarema. PaJerusarema pakatanga repentance and forgiveness of sins. Ndio inofanira kusvika kuZimbabwe iyo. Yes. Saka Peter achiparidza anoti repent, arikuparidza repentance. Yes. Each and every one of you and be baptized in the name of Jesus. Yes. For the forgiveness of your sins. Yes. Repentance and forgiveness of sins. Saka Peter anabuda mgwara. Yes. Amen. Yes. Mabuda mgwara ndisu tabuda kuti receive yokakuno. Yeah. Yes. Why Jerusalem? Why Jerusalem? Why is chitangira pa Jerusalem? Ezekiel chapter 5, verse number 5. Yes. The sovereign Lord said, look at Jerusalem. I put you at the center of the world. I put Jerusalem at the center of the world. With all other countries around there. Saka gospel rotangira pa center. Rozoenda kunyika dzeso. Yes, richifamba. Yes. Amen. Saka kana tine gospel ratakatenda riri kunzi iri rakatangira kuAmerica muna Azusa Street. Ari zero. Ra 1960 ari zero. Sorry zvenyu. Asi ndizvo manje. Vhangeri awinayo wakatenda kana wakaudzwa kuti iyi yakatangira kuAmerica. Haisi ya Kristu. Amen. KuAmerica kure ukanzwa nzi yakatangira muno muZimbabwe. Vhangeri yawakatendayo haiziyo. Ndanga ndikutaurire vhangeri handitika inoparidzwa nechechi. Chechi ndiyo inoparidza vhangeri. Saka ukanzwa uchinzi chechi yenyu yakatangira muZimbabwe, kuda kuti vhangeri yamina yakatangira kuti muZimbabwe. Haisi vhangeri yaMwari. Nechechi yakaparidza iyo haisi yani? Haisi yaMwari. Amen. Haiponese vanhu vhangeri iyo. Vhangeri inotangira paJerusarema. Ukaverenga Mabasa chapter 1 achitaura Luke chapter 24 verse 46. Mabasa chapter 1 anoti asi imi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchawanzwa pupu dzangu paJerusarema. Ndiko panotangira nyaya. Moenda muJudhea rose. After Judhea moenda muSamaria. Mozoenda kunosvika kumugumoi. Kuda kuti kumugumoi nyika nekuJudhea nekuSamaria hakutangweba. Kunogamuchirwa rabva paJerusarema. Saka vari kusvika kumugumoi nyika ndivo vari kuZimbabwe nekuMalawi nekuTanzania nekuBotswana. Hakutangwe chinhu ikoko. Kunogamuchirwa rakabva paJerusarema. Nekuti riri kuparirwa kubva paJerusarema riri kuparidzwa nechechi. Saka chechi haichatangwa kuBotswana ba, yakatanga paJerusarema. Vari kuBotswana anopinda muchechi yakatanga paJerusarema. Amen. Hallelujah. Yori muna yakatangira pachitopi pawedza. Sorry ako haakunyura. Unless watotendeuka nhasi. Amen. Mumwari muna yakatangira pabhindura. Baba waona mutumwa. Zvino kana baba vakatenda nekuti vakaona, Pauro akasiya anyora kuti kutenda kunouya nekunzwa. Nekunzwa kunouya neshoko rake. Saka baba vaifana vakaparidzirwa nasambada kuti vazotenda. Zvino ava havana kuparidzirwa vakaona mutumwa. Ndobva vatotanga kuparidza. Hauparidze nekuti waona mutumwa ayo.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Paulo atero kwa Korinda anoti zvakanyorwa saizvozvo kuti kudii ari kutaura mupisaremu kuti ndakatenda saka ndakataura nesu tinotenda saka tinotaurawo. Saka unoona nyaya yacho manje ndekuti iwewe unotenda woenda unotaura, uyo wotenda woenda unotaura, uyo wotenda woenda unotaura kusvika pasi rese razara. Hakuna anozoti ndakatangira nechekuna Kwame Nkrumah. Haleluya. Vakaona. Amen. Amen. Saka nyaya yekuona yakanyorwa 2 Corinthians chapter 11. Imboenda kuna Vakorosi. All right. Enda kuna Vakorosi. Chapter 2. Chapter 2. Verse number 18. All right. Inzwa Paulo achiramba zvinizvi. Inoti munhu ngarege kuvapo. Varume hama, musazotendera munhu angave muprofita, angave pastor, angave apostle, angave evangelist, kana bishop, kana reverend, kana fata, whoever unokutorera mubairo urege kuva nemumwe wevanhu vakadai so anokutorera mubairo wenyu nemaune. Yes. Nokuzvininipisa achiuya ari humble, nokunamata vatumwa, achinamata vatumwa, achivimba nezvaakavona, achiti ndakanga ndiri mugomo ndichinyengetera kubva ndaona mutumwa, achizvikudza pasina. musateerere munhu iye. Pandakamona ndandiri ndega. Haleluya. Amen. Ndakamuona ndiri ndega, ndini ndakaona mutumwa, saka ndaundi kunyengeterere mahara iwo. Ndakanda 21 days ndiri mugomwe pandakasangana nemutumwa, ndisina kudya, ndoda ndikutie prayer mahara, hakuna zvakadaro. Ukaona zvadaro asiri Mwari. Amen. Amen. Achivimba nezvaakaona, achizvikudza pasina. Izvozvizvi tine nhoroondo dzakanyorwa zvokuti kuna vamwe baba vedu vakuru kwazvo vakaona mutumwa pabhindura, ndobva vatobhabhatidzwa nemutumwa. Zvakanyorwa munhoroondo yavezvo. Ndo pakatanga sangano ratekeshera munyika dzese muZimbabwe muno. Amen. Tine mumwe mukuru akaona mutumwa panjanja pagowa mbwaro, pakatangwa sangano rakakura rekunzi vapostori veAfrica akaona. Ngakurege kuva nemunhu anokutorera mubairo weupenyu usingaperi nemaune, achivimba nezvaakaona, chinamata vatumwa, tumwa waAfrica. Amen. Amen. Izvozvo zvazva shoko raMwari rakazviramba izvozvo. Iwe kana uchizvida against God, saka uri mwana waSatani. Wati against Mwari nekuti Mwari azviramba. Amen. Amen. Ende vanhu vavanoya vakapfava vari vanyoro vachinyengera vanhu, ndakaona mutumwa, ndakaona mutumwa. Amen. Amen. Vachirevera vanhu nhema kudai. Yes. Ngatimbunzwa Hebrews chapter 13 verse number 7. Hey. Verse number 7. Yeah. Remember your former leaders. Remember your former leaders Who spoke God's message to you? who spoke God's message. All right. My former leaders akaparidza message yaMwari kwatiri ndiye Apostles. maapostles. Yes. Amen. Ndo vanhu paya endai munyika yose muparidze zviro zvose chi ivhangeri. Ndo akutaurwa naPaulo pana. Yes. Think back on how they lived and died. Think back how they lived and died And imitate their faith. and follow their faith. Verse number 8. Saka tinofanira kuteera faith yevaapostoli. Yes. Zvinopa faith yevaapostoli pakufamba kwavo kusvika vapera kufa vese. Yes. Hakuna mupostori 1 akanzi akatanga sangano rikasiyiwa riripo kunzi iri rakatangwa naJoni. Hapana. Yes. Hakuna kana 1. Hapana. Tine masangano akatangwa nana Godhi vakafa vakasiya, umwe akatangwa nana Samuel Mutendi vakafa vakasiya. Yes. Zvamwe vakatangwa vari kuenda kunofamba manje vana mwazha vari kuasiya. Ndo atinawo. Hatina sangano rakasiyiwa naBartholomew. Yes. Hatina sangano rakasiyiwa naPeter kana naPaul. Nekuparidza kwese kwakaita kuHaden. Yes. Ko hana kutanga sangano runzi rakatangwa naPaul. Hakuna. Saka ndo vatiri kuteera ivavo. Yes. Katichiteera ivavo hatitangi masangano munonyepa. Yes. Asi kana tarasika tisateera. Yes. Ndo patotanga masangano edu. Yes. Verse number 8. Yes.
Jesus Christ Jesu Kristu is the same anogara akadaro yesterday, today and forever. saka paakafambana na Peter havana kutanga chechi akafambana na kutinhasi havatange chechi was it the same? Amen. chikaitawo kuti vaita rombo rakanaka rekumuona baba vedu vamwasha kana vaguti vakamuona zvakanaka. Amen. Asi ane tsika yekuti vakamuona anovaudza kwenda. Amen. Yes. Pauro akamuona akamubvunza kuti ndoita seiko, muda kuti ndiita sei? Zvikanzi enda muguta ndomausha ndoudzwa zvekuita. Haana muna Jesu tanga pana akanzoenda muguta. Muguta mune chechi. Saka Jesu akasangana newe, asina basa kuti wasangana naye mugomo 41 days wakatanya. Anokutaridza kune chechi, kutoenda kuchechi. Ndokounodzwa zvekuita ikoko. Cornelius akamuona mutumwa akanzi ndaudaidza Peter ari kunzoenda kuchechi. Ndokuuya unzwe mashoko, unonzwa zvekuita naPeter ari muchechi. Hautange chechi kana wasangana naJesu. Ukaona watanga chechi chienda kuna chapter 11 manje. All right. 2 Corinthians chapter 11. Verse number 12. Verse number 12. Yeah. Asi chinhu ichi chandinoita. Zvinhu zvandiri kutaura ndichito kunongedzera nemasitoro nemasangano vakatanga izvozvizvi. Ndinochiita kuti ndiri kuzviita kuti ndivashayise nzira vanhu ivava. Vanotsvaka nzira. Ivo vari kutsvaka nzira yekuya kuzokuparidzirai nhema vachikunyengerera kudai. Ndoda kubhuroka. Kuti vawanikwe vakaita sei. Vanoda kuwanikwa vakaita sesu pazvinhu zvavanozivimbidza. Vachiti tiri vaparidzi vaMwari asi vachinyengera vanhu. Saka ndoda kuvabhuroka ndikukujekesa kuti zoti kana vakuzouya kuzoti ndiwe nhema murume. Amen. Verse 13. Yes. Nokuti vakadaro vaapostoli venhema. Izwa vaapostoli. Izwa vaapostoli. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Ibodzoka pana chapter 12. Navakorinto okutanga. Ndoda kuti waone vaapostoli venhema nevaapostoli vaKristu. Uvaone. Amen. Amen. Verse 28. 1 Corinthians chapter 12. Verse 28. Number 28. Izvo zvakaitwa naMwari. Mwari wakaisa vamwe pakereke. Mwari akutanga kereke yake. Amen. Amen. Ndomatangira akaita. Ndiye anoisa vanhu muchechi, saka odha yekuiswa kwavo muchechi iyi. Pakutanga vaapostoro. Akatanga kuisa vaapostoli muchechi. Ndovekutanga kunzi chechi yapo yakatanga nevaapostoli. Rwechipiri vaprofita. Rwechipiri ndobvaisa vaprofita. Rwechitatu vadzidzisi. Rwechitatu vadzidzisi. Tevere vaiti vamabasa esimba. Odha yekuiswa kwavanhu muchechi. Tevere vaiti vamabasa esimba. Tevere zvipo zvokuporesa. Alright. Saka vakatanga kuiswa muchechi ndivanani? Vaapostoli. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna kuti kwana pane vaapostoli pane chechi iri kutanga futi. Nekuti ipa yakatangwa kuiswa vaapostoli vana Peter nana Paul. Amen. Ukaona nhasi pana vaapostoli pane chechi iri kuda kutotifuta. Ida kutotangwa. Kana kuti pane testament ida kutotangwa. Amen. Saka iye nhasi tikaona vaapostoli vapo chechi yakutopera kuvako kudai. Zvokudai yanga iri imbaka ingadai kutoiswa marata. Nekuti mbayapera. Toona pane mupostori ada kutotanga kuti wani. Amen. Zvotiudza kuti mupostori ndeweiwo. Ndewe nhema. Amen. Amen. Hallelujah. Pauro akanyora kuti ini semaoko akachenjera ndakaleya foundation. Hakusina mumwe achaleya imwe foundation futi. Amen. Amen. Foundation yacho pana vaEfeso chapter 2 verse 20. Anoti makalakwa pamusoro pefoundation yevaapostoli nevaprofita. Saka kuti vaapostoli nevaprofita ndo vakaleya foundation isinobva talakwa pamusoro pacho. Saka yakutoenda kurufu imba. Ona pane mupostori futi kuona kuti kana paita mupostori paona another foundation. Saka pakainde foundation pamusoro foundation. Great. Saka vaapostoli ndochiya. Nezvese zvavaita zviya nekukura kwavaita kwa inhema. Yes. Sazotarisa kuwanda kwavanhu vari kuvatera nemamiracles anoitwa. Inhema. Yes. Amen. Haleluya. Nokuti vakadaro vaapostoli venhema. Nokuti vakadaro vaapostoli venhema. Vanobata nekunyengera. Vanobata nekunyengera. They are deceivers. Vane vakanyengerwa navo zveshuwa. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Kuno mumwe ane vhangeri yekuti hakuna mupostori wechokwadi kunze kwangu ini. Ini ndega kazvinorese ndini.
akatanga 2016 pana. Amen. Chinondinakidza ndechekuti kubva 2013 aiuya panapa mukoma naye osvogara tichiparidza pana 13 14 15 16 ndopana akazomunamira pana akuparidza sota mufana uyu akutorovaka. Amen. Haleluya. Ende achingova svika ndamutora unobva ndanda naye pachipini icho tikati iwe vhangeri wakaigamuchira sei. Haleluya. Nekuti matauriro ako anobva kutaurira hama yangu vhangeri yakutaura ndiye wakaigamuchirawo sei. Amen. Haleluya. Ndobva andiudza nhoroondo yekutorwa kwako akaitwa ana kuzondiudzira akazondiudza takunyulenzi ndati ngatigarei pasi titaure zvikanzi aiwa hatidi muno mutauni handei kunyulenzi ndomba taenda kunyulenzi ndomba anditaura nhoroondo yake kubva ari kuFM ari mwana mudiki achigara goromonzi nambuya vake achienda mugomo achinorara achinyengetera neshamwari dzake vakambonayiwa nemvura bhaibheri rikanayiwa rikatota mapepa ese ekunze asi pakanzi Genesis chapter 1 hapana kutota. Amen. Ikati zvakanaka ndobva wazodi. Haleluya. Akandirondedza nhoroondo yekuti achembora ticha kwamutare mazvevha achizobva asiya teaching anzi bva inde kubasa rangu abva aenda kunojoina vakomana wamarori madhaka ekutora majecha asaenda chikoro zvavhurwa abva aregedza kudzokera kuchikoro apu majecha kusvikira uminista vamurerwa ndovaimuziva pagoromonzi vanga vamuticha vaimuziva ndovakamudaidza ndobva auya kuno kuharare uya kuofisi kwangu ndakupa basa uya kuofisi kwavamurerwa ndobva aenda achinosvika achiona vagono varimo ndovanga vari gavhena zvikanzi gono tora mufana unomupinza basa kureserve bank ndobva apinzwa basa pareserve bank ari security emasuti egrey. Amen. Ndobva aibva achiuya panapa achizwa vhangeri achiuya panapa aizwa vhangeri ndobva azoudzwa amene akamuudza ipapo chisiya basa uende kubasa rangu ndobva akazosiya basa kwakuya kusitanga kuzoparidza. Amen. Ndikati wakariwana sei alright zvawaita zvakanaka izvi zvika ndakazotorwa ndiri mupaki pabrayside ndiri munzira kuenda kuairport kunoparidza kune rimwe sangano rakaenda kokwa saka ndakatorwa nobva ndakwira kudenga nobva ndaenda pafirst stage ndakatambirwa nemurume ane gauni rewhite akaendesa pasecond stage nobva ndapurirwa ane gauni rewhite nobva ndisa pagedhe yechi3 pandaakazoona ane gauni regold nobva andipa bhaibheri zvikanzi zvese zvakanyorwa kuseri kune kubviswa harisi shoko ramwari. Shoko ramwari rotangira pakanzi Genesis chapter 1 roperera pakanzi zvakazaurwa chapter 22 nobva ndapuwa bhaibheri zvikanzi enda unoparidza the revelation of Jesus Christ nobva ndapuwa verse reference Luke chapter 24 verse number 27 ndotsananguro yakandipa ndikati right wakazobhabhatidzwa nani nekushoko rinoti unofanira kubhabhatidzwa. Pauro akazodiwo akanga aona Jesu. Amen. Wakabhabhatidzwa nani nhoroondo yake inoti kune murume wandaitamba naye shamwari yangu Grace One. Amen. Ndiye akandindiperekedze kwaunyani pane munhu wada kunoona ndobva taenda kwaunyani ndobva tanoona murume anga aine vakarume 5 vaidzidza shoko ramwari ndobva tasvikaita wechi6 newechi7 ndobva murume waya aticha ndobva apedza kuticha zvikanzi chandiende kubhabhatidzai ndobva abhabhatidza varume vaya havari 6 ini wechi7 ndikandoda kubhabhatidzwa murume waya akati handikubhabhatidza nekuti hausati watenda. Amen. Ndozokubhabhatidza kana wadi kana watenda hanzi takazogara ndichifambidzana naye achindidzidzisa ndobva azoti right nguva yakwana chiandiende kudi ndinokubhabhatidza ndikasaka munhu iye ari kusvika ndikutomutsvagawo kubva paakandibhabhatidza hana kuzoonekwa ndonhoroondo yakandipa mukomana. Amen. Ndikati kana zvakadaro handingakura mberi nekuti handisini muparidzi weshoko ramwari ndega wakasanganawo nemwe muparidziwo ukatenda ukabhabhatidza gare achiparidza ndavazva kuti I'm an apostle handina munhu anotibhabhatidza ndindotobhabhatidza vamwe kuiwe zvazvipuzva kutaura izvi. Amen. Hakuna munhu anobhabhatidza ende hakuna mumwe mupostori wechokwadi kumuzimbabwe muno kunze kwangu saka hakuna munhu anonzi muvhangeri kana asina kubuda nemumaoko mangu. Ndobhatiso yapuhwa vanhu vesanga neiroro nanhasi hakuna shambwera uri muvhangeri wakaita muvhangeri nani hauna kubuda nemumaoko achiwenga saka usi muvhangeri. Amen. Haleluya. Zvonzwisa tsitsi ndikati vhurai mabasa chapter 13 iri kuti zvinopakereke pande yekupana nevaprofita nevadzidzisi ndobva wataurwa mazita avo
mweya muchena akati kuvaprofita nevadzidzisi nditsaurepo naBhanabhasi vaende kubasa ndakavadanira. Vaprofita nevadzidzisi vakanyengeta vakazvima zvokudya vakaisa maoko pamusoro paPauro naBhanabhasi vakavaendesa kubasa. Saka Pauro akatogadzwa navaprofita kuti aende kubasa. Iwe kuti handigoni kuita muvhangeri risina kugadzwa nemupostori. Iye mupostori akagadzwa navaprofita nevadzidzisi. Haleluya. Tito anoti ndakakusiya paKirete muvhangeri kuti ugadze vakuru maguta ese. Saka vakuru vakugadzwa navavhangeri nevadzidzisi. Vapostori vakapedza kudhara vakasiya basa kuvavhangeri. Amen. Ndosaka Pauro akusayanyorera Timoti kuti zvaukadzidza kwandiri pamberi pezvabhuku zvinji uzive kuti wakadzidza kwakunani. Uzipawo varume vakatendeka vanogona kuzodzidzisawo vamwe. Vakatendeka. Pano vanhu vakatendeka. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Saka ndakaona kuti hapaita nhema. Enda unoparidza the revelation of Jesus Christ. Kwakuya kwakusokotanga sangano inonzi JRM. Jesus Revelation Ministries. Wanzi unotanga sangano here. Wanzi paridza the revelation of Jesus Christ. Wakutanga sangano akanzi JRM. Paul akanze considered you faithful. Amen. Yes. Paul akati pavari faithful. Kurati munhu kana ari faithful hachinje zvazviripo. Anopfuura mberi nezvazviripo. Zvazviripo. Hatangi chechi anokupfuura mberi nenyanga iripo. Pavari faithful iwa. Sahihi akatiswa ministry. Amen. Iwe kuzoti azodhimanda faithfulness kuna Timothy. Iye akanga atanga ataura kuti Kristu akati ndakatendeka. Akandiisa pabasa rake. Yes. Haleluya. Amen. Hey. All right. Nokuti vakadaro vapostora venhema vanobata nekunyengera.